paka. Harare kuwadzana chiri kuti kudini kwechi muri Zimbabwe nyaya ndinaye panapa inodai nyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti mukuwadzana inyaya yekuti pane murume akaberekwa mufamily yake vana bhudhidhana sisi vakawanda vari mukati mekurarama kwavo. Mukomana akabva atora iye mwanasikana wake ndokumuendesa kumba kwehanzvadzi yake, zvikanzi enda kuna tete vako, ndokuna baba mukuru zvakare, ndokubva anogara. Musikana wandiri kutaura ane makore ngwada 17 years okuberekwa. Ndobva aenda kwatete, aenda kwatete achigara kudaro. Mwanasikana ndiri mukati mekutaura naye nokuti baba vakati kuti panyaya ndakati ndipei mwana nditaure naye ndiri mukati mekureketa naye. Mwanasikana anoti iye patikana unogara kwa baba mukuru. Tete vakatoroorwa une murume mukuru kwavari. Tete vandiri kutaura navo izvezvi vane 39 years dzokuberekwa. Murume wavo ane 63 years. Makore andiri kutaura mukoma KB vanhu vane vana 10. Vane vana 10. 39 years ne 63. Ne 63 vane vana 10. Alright. Havane mhuri. Bora vaifamba navo. Zvadaro one day vatiti vakanyora katsamba. Ndobva vapa muningira zvikanzi mwana wanzvadzi yangu imboverenga katsamba. Muzukuru wangu ndiwo muningira wangu. Mhuri yepanapa kana ndichinge ndafa inini inosara newe. Nezvese zvauri kuona panapa ndani ndezvako. Anoti shona yakava yakadaro ndakazvigamuchira nokuti nditete vangu ende hapana paunopa zvinhu zvimutorwa. Dzimwe dzenguva ndiri kugara navo vari kugara vandiutsa. Ndakakura chingozvinzwa kuti kana vanhu vachikura ngura kuti zvinhu zvangu chaturwa nanenge ndo matarisiro akaita mwana. Anoti iye vakurarama vairaremba imwe chete. Mwana uyu angasingeri kunorarisa imba inorara vamwe vana kana kurarisa muimba yake airara bedroom imwe chete baba mukuru navatete naye imwe. Kana vakuita zvavanoita vaiita mwana uyu achiona vachimuti kundiwe zvinge ndakakuudza wani kuti imba inoyi ndeyako. Mwana ndiko ndaifuka musoro. Right. Anoti iye vatete vakazenge vakusarara pasi wambodzi nhasi rara pambedha usatya hako baba mukuru ava ndevako. Kusvikira mwe musi vakatopopota zvokuti ndakatosvika pakutobatwa nababa mukuru vakati nemudzimai ndakatova mudzimai kakawandisa. Ndakatadza kuti ndozvitaura sei asi ndetsvaga nzira kuzvitaura. Manext door paakaziva nyaya iyi vakabva vatora shoko iri nokuzara hama dzedu ndokunotaura kumba kwedu kuti ndo nyaya iri kuitika. Muri kuzviziva here kuti mwana wenyu ane pamuviri pa 22 months? Vamadzi tete nababa mukuru pavakaziva kuti mwana ane pamuviri pane 2 months pavakaziva kuti vakunzi vafona kuti ndiri kuuya kuzodi kuzotora mwana ndokubva vapa mwana pirizi pamuviri pachibva pabva. Baba pavakanosvika vakanoona mwana ari kutorwara, mwana ari pamuviri. Mwana chii? Mwana ari kutaura nyaya yese. Baba chivatora mwana ndokubva vaenda kumapurisa. Vatete nababa mukuru vese vari mukati vakatomboenda koti yekutanga. Koti yechi2 izvezvi iri kumangwana ari kupinda mukoti. So mwanasikana nababa vake ndio vari kuchema vachiti mhuri yeZimbabwe. Inini pandakaendesa mwana wangu ndaifunga kuti ndiri kuendesa kuhama yangu hanzvadzi yangu yekuti kana ari ikoko anogona kutodzidziswa zvakare mashoko kuti ini ndakapinda sei mumba saka newe uchapinda sei mumba nokuti ndivatete. Kana vatete variwo vari kutora mwana vopa mwana ne 17 years murume wavo ane 7 years zokuberekwa vopinda mumba uyezve vachiita bonde akatarisa ivo zvakare vomupa murume vachiitwa bonde vakatarisa mumba imomo. Tinodzidzei? Toendesa here vana kuhama dzedu? Taifanira kuti tiite sei? Uyezve kune vamwe vakutoshevedzera kuti izvo maregerei mangogara pasi maurirana mwana iye ongode kumurume iye wogara ake. Izvezvi mwanasikana uyu akabva aitiswa pamuviri aitiswa pamuviri chapa chibva pabviswa uda kuti mwana tokanganisika upenyu ataka kuita mwana neguva zvisiri pamutemo. Zvandiri kuita inini zvokuti ndakaenda nyaya kumapurisa ndakakanganisa avo muchishanda mese ipiwe munhu here satete. Ini chokwadi chakanaka pandakaendesa mwana ndaiti ndikuna tete ndokovanorangwa. Anofanira kuranga vana ndiani kuvadzidzisa nzira yekuroorwa? Ndokwaari kutobva kumba kwababa vake achienda kukoti. Saizvozvi koti
kuti zvakare mangwana vari kuenda kukoti mangwana. Ari kunzwa sei mushure mekupiwa pilisi rekuti pamuviri paangana apo pabve. Akutotaura kuti inini izvozvi handisati ndave nesimba rakanyanyisa. Dzimwe dzingoti kunongomuka ndakapera simba. Dzimwe ndira mvura dzinobuda mandiri. Paakanyorerwa tsamba chipiwa katsamba kanga kakanzi ndiwe munin'ina wangu. In case of emergency ndiwo chasara pano. Ichokwadi naTete hanzvadzi yaBaba. Hapana here munhu wakaudza zvanga zviri mutsamba. Ari kuti ipapo handira ndakaudza ndangoti tugara naTete panapa ndirogona kutoudzwa kunzi jagi rangu iri kana ndakafarira kupiwa nhengi uri kuona apa pane zvakati apa inini mumwe iri mudanga iyi ndeyangu iyi mbudzi idzi ndedzangu idzi kana kuri kuti ndafa adzigoverewo vanhu ndedzangu aingoti ndo zvazviri. Aifunga Tete vari kutamba. Ya. Zvinorwadza baba Isabel. Zvinorwadza baba Isabel. Saka baba nyakubereka baba vemwanasikana ndiwo vaunza nyaya kuNational FM. Kuti ndakakanganisira kuendesa mwana kuna Tete. Zvakaitwa naTete ndizvo here? Ende vamwewo kama vari kushedzera kuti bvisai nyaya kumapurisa kukoti mutaurirane. Ndizvo here? Ya zvakaoma. Zvakaoma. Hanzvadzi komana nehanzvadzi sikana. Budi nasisi. Budeu. Amai vamwe chete. Baba vamwe chete. Harare, hey! Icho mawani Tete avo vanoda kusungiswa chokwadi. Havana kuita mushe baba wemwana sikana uyo. Vakagona kuenda kupolisi. Hazviko izvo. Kanyemba ndibutsiro kavaterere vechimuti vanosanganisira Hita Nyakaringa, Nicholas Charamba, Rufaro Kamandona, Cosmas Chaora, Abios Mukusa, Chiwara, Ali Magombo, Tishaona Jerry, Onisimo Mutimba, Nolani Mutambira, Henry Makwati, Yolanda Mutambira, Fidios and Eric Chibhedeza, Discuss Chibhedeza.